Let's preach about Drewmas. Drewmas media, Drewmas, Drewmas everywhere. Drewmas, Yo. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. In Harare, Drewmas media, Bulawa, Drewmas, Mutare, Drewmas, Haumasingo, Drewmas, hey. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Ucholocho, Drewmas media, Drewmas, Uplumtree, Drewmas, Ukecheka, Drewmas, Hey. Drewmas media, Drewmas Ichi is everywhere you go. Drewmas media, Drewmas media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Nasi rari mwezuva nezuro takakupai kachirongwa cherufu rwaWatson Chidzomba. Nhasi unoka tauya kuzomuradzika, kuzomuperekedza kumarinda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga zuva ranhasi katoda kunyanyisa focus kune vaishanda navo, tinzwe kuti aive munhu aishandika naye here Watson kana kuti kwete. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Drewmas media, Drewmas everywhere. Drewmas, Oh, yo. Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Everywhere. Drewmas You media, go. Drewmas, Drewmas. Hey, Drewmas, How Drewmas media, Drewmas is everywhere. everywhere you go. My name is Abigail Stephen. I'm a Nortonian, and Mr. Watson Chidzomba to me was like a father. Besides the fact that we ended up working together in certain productions, he was somebody we could rely on for advice, for day-to-day living and stuff like that. Especially when he was Director of Arts at Pakaripai. We worked very well together with him, and he was always supportive of our personal businesses and whatever else we got to do. He was the kind of guy who would always ask, what are you doing? Which way are you getting? Come, I'll give you support. Come, I'll support your business. And that's how we went. And then just recently, we were involved in an Aaron Chundramoya production in a drama series called Pejmukure, where for someone that I viewed as a father, the role that I was supposed to play was very tricky for me because I was supposed to play as his wife. But the kind of support he gave me and the mentorship that I received from him made me relax and made me so confident that though it was my first serious production and for a drama series that was appearing on TV, I nailed it according to the producers and the directors, and it was all because of him. It was all because of the rapport that we had and the kind of information that he gave me and the kind of education he taught me towards all that. So one other thing that I learned as I worked closely with him in these final days was that Mr. Chidzomba was a family man through and through. He was somebody who loved his family with all his heart, with all that he had. If it had not been so, and if it had not been for the fact that he was also a very patriotic guy, somebody who valued his country and somebody who believed that one could make it from Zimbabwe without leaving or crossing the borders, he would have gone somewhere and would have made it better than the man he was right now, maybe in terms of finances and all. But I want to say that he was rich in all sense of the word because of the wealth, the knowledge, the wealth of knowledge that he exuded, the kind of things that he always taught us. So I want to believe that sometimes you don't only find your richness or your riches
in the financial sense or in your pocket, but sometimes the kind of words that come from you, the wisdom that you exude, or that you show people, shows us who you are. And I want to believe that Mr. Chidzomba was that kind of person. He was a father, he was a mentor, he was a grandfather, he was somebody who loved his wife, his children, because whatever he did, he wanted to be around them. So I'll tell you for free that he shunned several gigs that would involve him spending a lot of time away from the family or as far as Europe. But I learned my lessons, and may his dear soul rest in peace. Makadini muri yeZimbabwe. Inini ndinonzi Patience Musa. Ndiri mutambi wemadrama. Aitamba zvikuru Nawatson Chidzomba. Madrama akawanda akasiyana siyana kubva kare. Amene kuti Sarini Mafuro Manyoro kubvira ipapo kusvika nhasi tatiri kungosangana. Inini ndine Facebook page yangu yakanzi Amai Chilimba Skits. Ne YouTube page yakanzi Amai Chilimba Skits, Instagram, ne ku ZTV chiri kungobuda, ku 3K chiri kungobuda, kwakasiyana siyana, madvets akasiyana siyana. Nhasi uno ndiri pakuchema kwakanyanya, asi pakuchema kwandiri kuita ndiri kunzwa kutenda Mwari zvikuru nekurarama kwatakaita naWatson Chidzomba. Watson anga ari munhu asina godo. Watson anga aine munhu ane chido, passion nebasa rake raaita. Saka tinonzwa kutenda zvakanyanya kuti Watson nhasi uno atisiya. Ndambotaura ndichiti Watson kutisiya kwaaita kunodadisa, nokuti hatina kumboona Watson ari pachigaro chinonyadzisa. Munoziva kuti kana munhu wava public figure unofanirwa kuzvichengetedza kuitira kuti usawanikwe uri pazvigaro zvinonyadzisa. Toda kutenda Mwari nenguva yatakararama nayo. Zita ndishumbakazi the Lioness Gwenyambira wenyu. Nhasi Norton yarasikirwa, Zimbabwe yarasikirwa. Chidzomba vanga vari munhu wevanhu, anga ari chipangamasano wedu seNorton, anga ari chipangamasano weMash West. Munoziva kuti zvisinei nekuti ivo vaita zvekuacta nguva yataikura isusu, asi vaititora chekwakaona tichirihesa tiri pakare pai kwamutukudzi kare kare, vaitokudza kuti ndandakateerera ndiri muofisi musongo yakudei wagadzirisa pakati dei waita izvi. Ini I remember pane pavakandinyurura pekuti handikwanisi kutaura pajekerere, vachitoriska basa ravo, asi vakandinyurura. Nhasi kuti nhasi ndive pandiri, vane role yavakatoplaya vakatondivaka. Ndinoti mhuri yeZimbabwe zvinorwadza semaartist kuti nhasi tiri kuNorton tiri kuchema vachidzomba. Ndarwadziwa zvikuru sei nepamba pavanga vachigara. Of course vanga vari pamba pavo, but zvatachitarisira neulegend wavanawo vanga vari forward vachitogara uporojo. Arts industry yedu iri kurwadza. Hongu mbiri tiri kuita muri kutiziva zvakanyanyisa, asi life yetiri kurarama haisiri kuenderana nezvatiri, haisi mhosva yedu. Tiri kutokumbira kuma-responsible authorities kuti varangarire side reart in Zimbabwe. We are contributing so much. Tiri kubudisa chimiro cheZimbabwe, be it muno muZimbabwe, especially maactors. Isusu vaimbi tinobuda chinoratidza chimiro cheZimbabwe. Tikarasa hunhu, tatorasa hunhu hweZimbabwe, Zimbabwe inoshorwa. Maactors akaacta achirasa hunhu hweZimbabwe hauoneki. Dei maactors asumudzirwa, vari kuarts kwese tasimudzirwa, pawanikwa bandiko rine charinoita kuti upenyu hwaartist sezuva ranhasi tiri kupemberera kudai so upenyu hwavachidzomba pachionekwa chihombe. Zvinorwadza, it's very painful. Hi, my name is Chidzomba. I loved my sibling. When I wanted to see him, I came and then I heard that he died. So, I was his grandson. I loved him very much. He was the best sekuru of all the town. Tarasikirwa zvisingaite. Ndinoitwawo MC Elder Gadzo. Ndiri resident DJ wepapakare pai Arts Center. Ndiri MC for the events. Ndiri spinner wemusic. Ndiri munhu anomira kusimudzira umhanzi yedu yemuno muNorton kuti ive global. Group rangu rinonzi Music to the World Family. Ndinoti ndarasikirwa zvisingaite.
teti varasika vashaika ndokuti kwandiri vanga vari teacher kwatiri. Imi munovaziva vachiita zveacting, but he was good in music industry again, although music is also acting. But ndinoti kwatiri sisu munotoni vakatibatsira zvisingaite kuti tinge tiri pano. Munge muchiziva kune machanonzi ana Mbeu, ana Munyamatarutsi uyezve ana Japreza nenew MC Elder Gadzo, ruoko rwaivo tete vedu vachidzomba ava. Vane zvakawanda zvavakatidzidza zvatakutoshandisa kuti mhanzi yedu inge ichienda global, but zvakabva mudzidzo dzavaitipa ivo Mr. Chidzomba. Saka ndiri kuti aiwa Zimbabwe tarasikirwa zvisingaite. Ndongoti aiwa kuda kwaMwari ende inzira yedu tese. Saka tiri kuchema hedu, but kana Mwari ataura zvipikisike. Saka aiwa tisha vangu, mudzidzisi wangu vachidzomba, zororai murugare, nokuti chipo chamatisira tichachisimudzira kusvika Norton yave nemukurumbira world yese. Aiwa tatenda ndarasikirwa nababa vangu. Makadi henyu maviewers, ndinoitwa Kesi Masona, achizikanwa samchaneta pachivhitivhiti paCTV apo. Ini ndakashanda naWatson Chidzomba both ku-acting neku-music, because pavakanga vakushanda navamutukudzi, nokuti ndikaramba nokotaura zveacting zvega vazhinji vachange vachingotaura zveacting zvacho. Saka inini kwandakazonyanya kuvazira zvakadzama paiitwa anonzi masolo festival ataenda tichinoridza kwavamutukudzi pakare paya, ivo ndo vaitozotipowo mugowo wedu kana tapedza kuridza, ndo vaito make sure kuti zvinenge zvakamira sei. Saka ukaona munhu akumanager to that level and achintrustwa with such an entity yakaita saOliver Mutukudzi, aiwa unenge uchiziva kuti munhu anenge aita sei anenge avimba newe. Saka ini ndiri kwandiri isu takakura tichivaona, ina ndikati takanyanya kuzoshanda navo, but twakatoti takakura tichiona tichitoemulata zvavaita padzi manadzungu muriva pana vese madhama avakaacta munhu and waiti futi kana wakutaura navo you are so soft spoken, oita kanenge kakunyaririra vachitarisa pasi vachidini and so welcoming. Handina pekuti munoziva kuti pachiati pane pekuti munofanira kuvhiringana, so but naivo hatina pandingati takavhiringana. Tongoti go well to a legend, akatisira kwese ku-acting zvese kwandiri neku-music, ndinongoti fambai murugare. Makadi zvenyu, inini zita ndinoitwa Spilisiwe Kaikeni, vamwe vanondiziva nekuti Smafi, izita rekubasa. Ini ndakatanga kuzivana namukoma Watson Chidzomba gore randakatangawo zvemitambo yemadhirama, raiva mugore ra1997 padhirama rababa vedu Aron Chundramoyo rainzi Chiwerure, asi nozikanwa nokunzi Mafuro Manyoro. Mukoma Watson vakanditambira sezvo ndanga ndiri mwana mudiki, ndaibatwa nekutya ndisingazive kana kuti ndozvifambisa sei kuti ndiacte, but vakandiratidza gwara ende vachindidzidzisa kuti unoverenga malines ako, so kana wakuacta unodai chinonzi kupinda mukarekta kuita sei. Vakanditambira nemaoko mairi zvekuti handina kuda kunzwa kudzokera kumashure. Pandenge ndasangana navo mukoma Watson kumarest house, ndakambobatwa nekutya ndikandodzokera kumashure, ndobva ndatoona tatoshuta, ndatozikanwawo zvaakunakidza. Ndobva ndazoita futi navo zvekare mutambo wainzi Nzungu Muriva, handichazive kuti ranga riri gore ripi, asi kunenge kuma early 2000. Mukoma Watson munhu aishandika naye zvakanyanyisa, ende waifila at home kana uinavo. Wanga usingazofunga kuti background yekwandabva yakamira sei, waiona uchikwana pane vamwe nokuti vaikukwanisa. Saka ndinongoti nguva yatakava nayo namukoma Watson uye taisangana navo kumafunctions mamwe akasiyana-siyana earts industry, vaiva munhu wekuti vanobata mumwe neumwe sezvaari, vanga vasina nguva yekutarisira munhu pasi kuti nekuti uyu haana mota kana kuti uyu haana chakadai, vanga vasingatarisire munhu pasi, vaingobata munhu wese semumwe chete. Saka ndinongoti tarasikirwa zvikuru sefilm industry,
tarasikirwa namukoma vedu. Tiri kuchema, tiri kurwadziwa nekuti pavabva vasiya vendi hakuna uchakwanisa kureplace that gap ravasiya. Asi tinongoti mukoma Watson ngavafambe murugare, tichasangana zvekare tigofomawo zvedu zvekare. Film industry yedu tiri ikoko. Hello everyone, makadi muri yeZimbabwe. Runyararo Mavi aka Georgina the breadwinner. Nasi tiri kurufu takaungana kwa the legend Nawatson Chidzomba. Munhu akaita kuti tivewo nepassion kuti tipinde mufilm industry, tinge tichiactawo sezvataakuita izvozvi. Tingangoti takazvarwa tikakura tichivaona vachibuda kuZBC vachiita maproductions akasiyana siyana anosanganisira mafuro manyoro, zungumuriva neakawanda andisakwanise kudoma. Taivaona tichiri vana vadiki vachibuda paTV, zvinova izvo zvakaita kuti tive nepassion yekuacta. Saka tinongoti mweya wavo ngaufambe zvakanaka, asi kuti hatibva tavakanganwa zvachose nekuti legend asi munhu wekuti akafa zvabva zvatongorova. Tinonge tingori naye because tikangovafunga tokwanisa kungotovaplay totovaona. Tikange tine zvimwe zvatoda kudzidza zvavakanga vasina kutidzidzisa, tikangoplaya marekodzi ava kudhara tikatoona tinobva tatodzidza. Saka ivo nekuenda kwavaita vakunotigadzirira nzira kwavaenda ikoko, asi isusu film industry haisi kufa. Isusu takusara tichiisimudzirawo kuti iende mberi. Makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ini ndinonzwa Charles Mapfumo. Charles mumadhirama mese ndofunga munongondiona kuburikidza naBaba Watson Chidzomba. Baba Watson Chidzomba takatanga ndakushanda nawo tiri vana vadiki. Ndakauya kuna Baba Watson Chidzomba tichiti, baba ndinoda kubudawo muzvivhitivhiti. Vakandipa kurudziro yakanaka. Nanhasi tinobuda. Muri yeZimbabwe tarasikirwa negamba zvikuru. Nhasi tiri kuchema tine musodzi pamatama. Baba Chidzomba vatisiya. Naizvozvo ndinokurudzira kunyanya vechidiki semakurudzirwa atakaita isu kuti tigoteerera, tirambe tichiteerera vanhu vakuru. Kuburikidza munyika ino yeZimbabwe vazhinji vakuita zvakaipa, mabasa emutoriro, mabasa ekudhakwa. Ndinokurudzira tisiye tigofamba tiri mugwara sematorirwo atakaitwa naBaba Watson Chidzomba. Ini ndoitwa Aaron Chunduramu. Tinoita zvemabhuku, tinoita zvemadhirama nezvimwe zvakawanda. Ndiri pano kudai izvi ndauya pano kuti ticheme rimwe gamba ramagamba enyaya dzekutamba mutambo idzi, nyaya dzekuekita idzi. Kunyange paripo kuti kuva Chidzomba vane zvakawanda zvavakanga vachiita mukurarama kwavo. Zvandiri kuda kungotaura ndezvazvo ndezvekuti munhu aishandika naye sei auya. Kekutanga muchinda uyu ndakatanga kumuona paZTV achiita drama riya rinonzi rakanga raitwa naRamius Musasa rainzi I Need a Child. Vamusasa vacho ivavo ndo vakazoita director wangu. Saka vasvika kwandiri takutanga kushanda tese. Ndakazovabvunza kuti uyu muchinda mamuwana kupigwa anogona ari kuekita akadai. Ukanzi ndakaenda kuRepsi Theatre ndichitsvaka munhu angaite pati iwe. Ndokumva ndaona kugona kwaita ndokutanga kushanda naye. Zvisinei mukufambira mberi kwenguva vaChidzomba ava vanditangira kubuda panedzimwe ZTV.
pandakazoti ndakuitawo madhirama angu akati wandei ndinotondera kuti pane dhirama riya rimwe rinonzi matuna mutuna ndaida chaizvo kuti ndiwane munhu anoplaya royo iyayo munhu anenge ari mheta makumbo oponesiwa namufundisi kukereke zvinova zvinhu zvava zvatanga kuti nguva iyoyo saka zvaityisa vakawanda vairamba kuti kunenge kutuka Mwari vanhu vanozotirova mumigwagwa vachiti mukukanya Mwari vachidzomba ndikavaudza kuti nyaya yedu haikanye Mwari inokanya vanhu kuti vaite zvinhu nenzira yeumwari saka vachidzomba vakamba vati haiwa inini ndirekita chero ukati ndiekite ndichiitei ndinoita vakaekita dhirama iroro chokutanga chandataurira ipapa ndechokuti kubvuma kuti vatambe role yemunhu ari kubudisa zvinhu zvecorruption dzaitika mumakereke vamwe vatya kuti tinozongoiti tichirohwa kunze kwekurohwa navanhu torohwa naMwari zvandakazobata kwavari vauya ndakaona ari munhu wokuti anopinda mukareketa waitokamupa script akaereka nabata maraini ake chete haugoni kumutsiura kuti uri kuitei nokuti aipedzisira akupa munhu ari kupinda kurarama pane wako iwewe wawati ararame mumitsetse yawanga wanyora munhu wandazonzwa nhasi navamusonza vanditakura kumba tichiuya kuno kuti ainwa doro ndabvunza mumota kuti vachidzomba havainwa doro here chikonzero chiri chokuti vamusasa vandaishanda nayo navo vaive munhu wekereke vari producer director kuZBC vaisada kuona munhu anorova doro paseti iniwo pachangu ndanga ndisikani doro tatasangana saka ipopa ndaivavira vanhu vanodhakwa nokuti ndandina magamba angu kana ndina magamba angu amunoona vatoekitanewo vaya vanorova mupeta kwete zvokutamba imwe nguva unotoita sokunge uchavatengera mupeta yacho kuti vakwanise kuburisa zvaunenge uchida asi unongozoti semunhu ari pabasa kuti uchidaro umwe anobva adhakwa zvokuti hachakwanisi kana kuverenga maraini wawamupaya wopedzisira zvimwe akuda kuvhikisana mazuva iyayo taiita zvinhu zvedu pachidandara pakuti ini ndaiti kana kuchinge watadza maraini angu edhirama tatichiita ndotanga kuvava kuti iwewe wakakumedza maraini andakanyora usiku huviri ndakasvinura iwe ongotora kwesekendi ndokungochinja nyaya kuita yako ndaiona munhu ari kuvhiringa nyaya yangu kunge munhu apfimba girlfriend yangu kana kuti apfimba mudzimai wangu ndakanga ndakaroorwa nemitambo vachidzomba vakakurumidza kuzviziva saka vazviziva kudaro vachiuya vakanga vari munhu wekuti hausviki kwese havanetsi makuhwa munoita paseti vachidzomba vakanga vasingaiti ndapamusana pakuti ipo kare kuZBC imo munozviziva makashandako maproducer akanga ariko kana maiona kuti mastandards aenda pamusoro akanga zvichikonzerwa nokuti vaita makundano zvokuti gwatiringa airova achida kukunda vamwe vese musasa aida kukunda vese chidzawa aida kukunda vamwe vese shoko anoti shoko aida kukunda vamwe vese mandimika aida kukunda vamwe vese saka zvaizoita kuti isusu pachedu vanenge vachiekita vaya ndaitsvaka vanhu vangu vega ndichizviitira kana ndatsvaka vanhu vangu vaya ndichizviitira umwe munhu wangu munhonga musango okugonera zvokukugonera mangwana akungobiwa kana abiwa akunoita mune chimwe chikwata uona zvaari kuita kuyawo zvisisiri zvaanoita kwauriwo mudzidzisi nototi inini ndanda kudzidzisa kusvika padanho iri iwowo wakunourawa kusvika padanho iri mona zvinongoitika zviya zvekungoti zvetsere kana kuti majerasi atinoitirana mundima zvaizongonaka zvino ipapo ndozvekuti vachidzomba vaishanda nomunhu wese avari pamuri munotuka mamwe zvimwe zvikwata kuti haiwa setimu yebhora kuti haiwa tinovakunda havatoda ivanenge vakanyarara muhomwe mavo vane script ipapo yokuda kunoita futi dhirama kune vaya vamuri kutuka hamuzvizive munongozoti imimi patv mavakuona madhirama achibudaya akas muchinda uya aripo kwakaenda sei sinokuzvibata kwake ikokuya akanga achikwanisa kushanda namadirekta yese namaproducer yese paseti asinganetsi paseti achiita zvinodiwa ipapo kwamuti setuka anoti ndosetuka kusvika papi kuenda pakadaro saka kwandiri ini iye zvino taakuenda kunyaya yecovid tanga ndavadaidza vanga vagara nguva yakakura kubva kwavakambenga vakushanda kuno kwava mutukuzi ndikazoti murume uyo angangoroviuyu ari munhu anogona kudaro ndomva ndafunga pfungwa yekuti tiite madhuna mutuna pati 2 vakauya tikaita maepisodes anokwana mairi haana kubuda
ZBC yakazoshaya mari yekuti iendere mberi madhuna mutuna iyi. Saka zvichiripo zvanga zvabikwa zvakureva kuti zvatofawo ndokufa kwavaita, nokuti tinoita kutosandura maitiro. Ndokumva tati iri drama redu iri pedyo kure rinova ratakazopedzisira kuita paTV. Ndo vakauya vari murume anobva kumheri kwamakungwa, tichiziva kutoti munhu anopinda mukarekta. Vayekita takazopisa tada kuti tiite takamira tega. Covid yapfuura iyoyi vakauya tikatanga kushanda navo tikaita maepisodes zvakare anokwana maviri. Ata takamirira kuti tiite izvi tichizozvitengesawo kumwe. Vamva vashaya, isi takazoshaya mari yekuti basa rifambire kuenda mberi. Zvakuda kuti aita maproductions anokwana mairi anotongoti zvino ati achifanira kunge tichifambira mberi navo, atadza kuenda mberi. Vaiuya kumba mogara pasi motaura. Vakanga vasina chipo chacho kuti vanopedza nguva itaura nyaya dzezvamatongerwo enyika kana nyaya dzimwe dzese idzi. Kana zvatosita vamwe katasangana toita kutaura nyaya dzemabhebhi nenyaya dzei. Ava vari kwandiri pada kundiremekedza vaisataura izvozvo, vaingomirira nguva yacho hamaizoiwana nenyaya yekuti munemoita kuti muchiita basa renyu sebasa. Vakaita maproductions akawanda, pangu vakaita madhuna mutuna, vakaita chihwerure vari saijeni chikumba, vakaita ndo chihwerure ndoenzera vanhu mafuro manyoro, vakazoita randamboreva riyaira pedyo kure pafirimu ratakaita rakanga richisponsiwa neve Angel of Hope Rujeko. Ndo vamwe vanga vari vahombe pakuita firimu. Ifirimu hombe rakatsigirwa namai vari Angel of Hope. Tanga tina vachidzomba ava kuti vauye vamwe vacho ava havana kusarudzwa neni. Zvaitoti zvabva kana kudai vana mai, zvinotaridza kuti mai yenyika munhu anoona madhirama zvakanyanya. Ndo vaitondikumbira kuti zvakaita uyo watakanga tiinaye wekanyemba uyo akaziva mudhirama iroro, vanhu vavaida kuti vauye vakataura iye Chidzomba. Vakati ndikudai ndashanda naChidzomba, ndoshanda nakanyemba, ndoshanda muna Muchaneta namai Rwezi namai Sorobi. Tikazoti amai vakawanda vamazotaura ava, vamwe vacho vanoda madhirama ari serious, ivo vanhu vecomedy. Ivo chikuti aiwakani unofanira kunge muchinotaura navo. Ndakapedzisira ndaenda kuna mai Rwezi, vakataura kubatikana kwavo, zvikandipawo mukana wekuvaziva. Ndakaenda kuna Muchaneta, abva painterview panapa Muchaneta akanga akazvitakura. Ndamuudza kuti wanzina mai venyika uya unyekiti, akati ndakabatikana. Vachidzomba vakadati ndinouya. Mai Sorobi vakanga vachirwara, vakati ndiri kurwara. Saka mukaona kuti inguva diki ndiyo firimu ratanga kuzobuditswa paZBC vakamboburitsa panguva yeCovid rakareba rinepfuura maawa anokwana maviri. Saka nokuti nyika yarasikirwa pakuti vanhu vakaita sana Chidzomba ndoma vatingati malegends akatanga basa ekutara samagredha anga arimo. Pari zvino ndinoshamisika chaizvo kuti kakawanda mukuona pachitiwa makundano kana pachiremekedzwa vanhu vakayamura industry vakabva kure. Mazita akaita savana Chidzomba anenge asipo. Ndinodayira kuti vasvika pakushayika vasina kuwana kana nama zvayo. Ndinosvika pakushayika asina mbudaidzwawo kunama kuti apiwawo chitupa chokunama. Chikonzero chikurusa ndechokuti hacho vachidzomba vanga vari munhu anga angonyarara. Industry haidi kuti umbwa wanyarara uri kwauri. Chepiri chinova chihombe, vatori venhau vamazuva ano mumapepa nokuva vari kudzinepfenyu vatsva vari kunyanyoziva vari kushanda navo. Havasi kuzivawo vanhu vakamboita basa iri kubva kumasure. Saka havagoni kuti vainde vachinonyukura vanhu vakaita saivavava, vakaita mukurumbira, vakaita basa riri pamusoro nepamusana pakusadaro. Asi chikumbiro changu ndochokuti mukutora nhau umu kune iya inonzi tsvakurudzo research. Dai vachigonawo havo vamwe vacho kuzvipawo nguva yokusada kungobudisa basa nokukurumidza, votanga kutsvaka vanhu ivava vakaitei muchitei zvavaita kare, kunyange zvasiyana nezvanhasi zvataita kare izvozviya zvinovaka vamazuva ano vachienda mberi. Ndobundu chairo randati Vachidzomba vaenda vasati vapiwa ruremekedzo rwanga rwakavakodzera. Zvakaita vamwe vakawanda vatakashanda navo, vakashanda nenhepfenyuro vandinoziva vanonge vachifanirawo kuti
vapiwa ruremekedzo ko kupiwa zvokunzi wapiwa nama kana kuti wanga wapiwawo chitopa icho chiya pane pasine pane mari handi pamwe wangopiwa riri pepa zvaro kana kuti wangopiwa uri mukombe chii chingarwadza ipapo kana kupota vachidaidzwa vanhu vakaita saivo vaya varivo unonotambidza mikombe iyi vachitambidza kuna vamwe vanhu vakaita sesu kana kuri kwandiri handichina basa nokuti dai kuti ndandanzi nhasi takupa chitupa icho mangwana takupa chitupa ichi ndapamusana pakuti ipo ndakangoitawo zvakangowanda ndakapiwawo zvitupa zvakangowandawo chaunge charingangodewo somunhu wenyama dai yanga iri mari hakuna asingadi mari dai yanga iri mari ndingati ndinopururudza rikangoita haro pepa ndinongonotora hangu chimwisa kumadziro ungowanda akadaro saka ndinopa kutenda kukuru kwokuti muchinda uyaenda chandifadza pavana vake vanditaridza kuti vane zvipo mukuona kuti mwana waya mukomana mukuru uyu Chidzomba junior ndiye atonyaradza vanhu kuti baba vangu vachema tinopembera kuti baba ndiartist ngatiregei kubudisa musodzi zvinhu zvaachifanira kutaurwa navamwe kana kuti nesu mwana wacho ataura kutaurwa kuti chipo chiripo chichatonetsa kana kuda kukunda baba vacho no baba vacho vanga vane nyadzi baba vacho vaitaura zvamavanyorera kakawanda kacho baba vacho vakazopedzisirawo toti kukosha kwavo pane zvavakabva ndakatanga kuvaziva zvefuti pakutanga vaishanda vari mutaundi ndo vakashandira kambani yebhutsu kare dzaingotengeserwa varungu muna First Street yainzi kwaSanders Cathibet ndo yakanga Cathibet yaitengesa shangu kwaingotenga varungu muchiwanza kushanda vanhu vechirungu ivo vakanga vari kushanda imomo muna First dzaizvida chiri kana dzakapfeka chokutanga kana akapfeka zvakanaka zviya achinda muno mushopu macho imomo maakazopesera ava manager hautauri naye anenge akasarukurwa kemuhomu hatauri nomunhu unopinda imomo otengesera shangu vanhu vakadaro apa akazopesera aita manager imomo aida zvomucheno muchinda ndinoiwoka kuti pane rimwe dhirama ratakamboita dhirama iri tichiita vauya pane vamwe vakomana vakauya vaichena vakanga vasingagoni malines vaichena vachigurwa mucheno kuzwa kana vakomana vakazara vanhu varipo pakaita umwe munhu angouyo uno mucheno wakewo vanhu vese ongomukudza anenge ava munhu atoita kambiri kokukunda vamwe ndinoiwoka Watson achitaura asingandioni achiti kuna vamwe wake dhirama harinei mucheno hauri kuuya achirova vanga vakunetsa nomuchena wacho mucheno waunorova hausi script haina mbuti wakachena zvawakaita izvi maraini ndo anodiwa tikaenda pamaraini apa nda kundandama asi pakuchena uchichena kudaro mona kakuzvida kechikomana kavaita vachifumurana vachienda vakadaro pedzozvo ndakazovaona vabva ipapo ndakazoona vakushanda kuNorton kuno kugaraji panotengeswa petro paya vava mutengesi wepetro ndinoiwoka kuti gore rekuzbc razoitwa kuti nepfenyuro dzichinjiwe timazita nezvimwe isu tiri vamwe vavamwe vakaenda kurencha kunhingi kukadoma kumusangano wakaitwa navaprofesa moyo navamwe vavo vahwengwere pavakaenda napo pana Watson vachidira petro vakasvikoudzwa naWatson kuti zvinhu zvisimuke kubasa kwenyu muchinda uyo anonzi ari muchindura moyo shandai naye mukadai vasvika kukadoma vahwengwere vari muhombe kudaro vakandidaidza vakanziwe uya pano ndaenda pavari paya tambomiswa tiri kukadoma kukanzi ndasangana nomuchinda anonzi Watson ndofunga munomuziva katomuziva kwanzi handiudza zvakanyanya nezvako maererano namadhirama kana tadzokera kustation ndichashanda newe ndiWatson muna handipo mashefu edu okubasa kwedu atondirevererawo kuti pane zvandaiziva saka munhu akadaro munhu anenge achiratidza kuti munhu akanga aida kuti industry isumuke zvinhu zvifambe zvakadaro saka chikumbiro changu chete ndechekuti dai kuri kuti zvinonzi nevekereke kuno mweya mutsvene vanhu vakashayika vanoenda kudenga dai kuchivanhu chiri chechokwadi chokuti munhu akafanoita mudzimu unogona kana kuti shavi unogona kuzoti zvinhu zvifambe ndingati mweya miviri iyoyi ngaibatsire Watson ataura ashande navamwe kwaatungamira kwatiri kutevera kuti industry yasiya ichiri mumadhaka dai mweya wake wapinda mune vacho vanosumudza industry vanhu kuramba vakasunga mari kuti vatambanudze maoko avo basa redu riende mberi tive neHollywood yedu muno muZimbabwe Nigeria yakazviita isi India yakazviita tinozvitadza sei handisiri kuti vari kuita vari kukoniwa asi zvinhu zvina maitiro. Let's preach about Drewmas.
Drewmas media, Drewmas, Drewmas everywhere. Drewmas, Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. In Harare, Drewmas media, Bulawa, Drewmas, Mutare, Drewmas, Hau Maswingo, Drewmas, Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Ucholocho, Drewmas media, Drewmas, Plumtree, Drewmas, Kecheka, Drewmas, Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. Drewmas media, Drewmas Media, covering social matters, current affairs, and getting you informed with the correct information that can be trusted. Drewmas media, Drewmas everywhere. Drewmas, Oh, yo, Drewmas media, Drewmas is everywhere you go. everywhere. Drewmas media, You go. Drewmas, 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 hey, Drewmas, How Drewmas media, Drewmas is everywhere. everywhere you go. My name is Councillor Tinashe Machemedze from Norton constituency. Tikuchema zvikuru semhuri yeNorton uye semhuri yeZimbabwe nekurasikirwa kwataita nababa Chidzomba. Ndibaba kwatiri because takangokura takazvarwa infact tichivaona pama-TV vachiacta vachiita zvakawanda pa-TV, so kuzovaona pababa mutukudzi vachiita zvavaiita, it was a dream yekuti a dream come true because takazovaona live vachiita zvavaita pababa vedu pababa mutukudzi. Saka semhuri yeNorton uye semhuri yeZimbabwe, I know arts industry will never remain the same. Nekurasikirwa kwataitwa nababa Watson Chidzomba, tinongoti zororai murugare. Ndinoitwa Timothy Tapfumane, vazhinji vanoziva nekuti Timina Bonzo. Ndauyawo pano kuti tizopawo last respect yedu kumukomana watakashanda naye mufilm industry kubva kare chaiko. Ndinorangarira kuti tai nguva yatainyanya kupisa chaizvo paZTV ndonguva yanga aina nawo Watson vachiita vana Nzungu Muriva, kana muchiri kuriziva drama rainzi Nzungu Muriva. Ndinodaira kuti anenge akazopindawo futi muchirongwa chiya chainzi drama rainzi Mafuro Manyoro, nemamwe akawanda akaita madhirama akawanda. Saka tiri kutoti kurasikirwa kwataita muindastry medu tiri kungoramba tichiita vashoma. Tinongoda kuti dai tangogona kungobatana isusu maartists tichingoonerana pamwe chete atambudzikawo kunyange tichiri vapenyu, tikanzwa kuti umwe wedu haasi kunzwa zvakanaka tichimhanyidzana tichiunganidzawo zvemari kuitira kutiwo tingoratidza kuti tiri vanhu vakabatana sezvakangoitawo vamwe vekune dzimwe nyika kunana Nigeria, South Africa. Ini ndinonzi Wellington Muska. Casting name rangu ndinonzi Awilo. Ndakaita nakapfupi from 99 ndakazomira zvoma 2016 ndakuitawo zvimwe unongozawo life. Mudhara Chidzomba ndikangoti ndo vamwe vanhu vakati inspire tiri pana Play Street vaiuya pane pakazara vanhu vaitouya votodongorera votondishedza uya kuno machinja vaingoti ati keep on the good work. Saka mudhara sikubhadhara izvo vaiti aiwa shingirirai. I think kwaionza uya mudhara Chidzomba na mudhara Arnold Moyo vari apa. In fact mudhara Chindira Moyo ndo wakanyesa tibude paTV yavo because ndo yaitoya achiti inspire Derek. Musi kuti unobuda paTV ndo wakatoya wakanitora kanzi ndati mangwana muwe tikasaka tonoita sei kanzi ambenoti muchanoita sei andi handingamboti ndo vanhu vakati inspire. So tarasikirwa inini pachangu ndaiga nokuti ndarasikirwa nemunhu akandiinspire zvakanyanya Derek. May he so rest in peace. Wow.
Watson Chidzomba. Aiwa tinoti uzorore murugare ndofunga manzwa vaakashanda navo vese vemu-arts industry vakawanda vataura. Pane wese ataura aratidza kuti Watson aive munhu aishandika naye, aive munhu aida kuti arts industry inge ichienda mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Musakanganwe zvakare kusubscribe kune imwe channel yedu. Munongoivhizita musubscribe makamirira kuuya kuma-programs akawanda. Magical TV Africa, the journey has just begun. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,